Ndiro wasekuru ndikati kwazi sekuru akuru tiita kuti chikari chenjemba wavesu ndiro kasekuru aiwa shawa mutemberi pisa maoko katoti kwazoenda mukanya tiri kwese madi Changamire aiwa tisa zvandazviduka zvinavasi kudaraka muromo wamuchirongo atitika nhasi dando andichine mudzimai ndaimbosiya mukadzi tomboinda kudoro tozomuona ndadzoka atitika mhenowo usingami mazisi anondinakira ndikamashava tarandipandi aunodzorera zvinezi takariniwaka basa hariswambi imunodhabwai ina ndiporivi naro atitika ndinorimwa musweri kurarira ina ndiporivi naro saka ndinotoona kuti zaiwa rakandinakira chose adidi sekuru mumadhiramu redoro cherimedza atitika akadii matari ekwenyu atandi matari kwenyu kanemukanya aiwa matreni sekuru aiwaarengedza kuti matreni naivo vazukuru vamuri mukuudza madzudzu sekuru madzudzu vanenge vachema toti aiwa isu izvi hatizvikwanise regai tikusvitsei uko muwane zambuko ndosaka maona tichiuya navo Changamire ana sekuru tozorera kamatendo futi kuna mukanya aiwa tinotenda kana sekuru aiwa inopo kutenda kwamuri asi buno ndingazivikanwai aiwa ndiye anogara kunzeka ndiye anovaona chikwadi sekuru uri muno unovavanyika vano vachingochema nemisodzi vachidzombera nesimba sekuru vazikurana achitambura nenyika ino aiwa achitambura kunyika dzavari asi nekuda kwamukanya mukanya unosvitsa zukuru wokuti aiwa onewo sekuru shumba aiwa zvinokudzwa aiwa tinotenda mukanya nawe chii chakazvomba cherusiri kumana ndati mwana apinda musanai muno here wangoenda ama yako pana sekuru kusasiya chakwadi asi hamuna mumbotakudzanai vangori kuvasikana ndandiri bishi iwe sapinda kuvasikana kwaanonyura humbomuni kana kudongorera mukova matari masiziva vanondidziva vamuri kurukura navo ndisekuru shumba oto chimwere chawakabatai ani mwana wakavata anoeriko nehanzvadzi anango ngondo aneshumba aizomboni haiwa akuvaira imbonyara kuvhura maziso kutazamu kuona ndanyara kuvhura maziso ameno ndinokutarisa mwana wenyu mukamisa parutivi zvakadini pechaitembe mwana wenyu mukamisa parutivi nemabwa zvakamira zvakadini nyarara mwana saka chimugadzira ipomabazorori nekuti anotozonga aona kunge vanhu vasingaonani navo nguva dzese anenge asina kuvajaira muchemberi makamusikira mukati mematari sori pamusoro ngaagara zvaanga akaita zvozvi akatariseko muchemberi pamusoro mhinduro yemunoihongu kana kwete kwanzi nasekuru makambopinda here mukati mematare kana kumapostora panzi pane munaripo hongu Changamire arida kuiona hongu Changamire aripo indiri kuti ndinoda kudadada iri ndiri kuona ripo izvozvo aripo sekuru mati makambosikirawo mumatare kana kuvafugami zvavo zvino manosikira mukati mematare kana kuvafugami ndandiri kufana kukubvunzai pano chamusingazivi ichi handichizivi chamunoziva ichi ndochiziva sekuru mhuri dzekwenyu hadzipinde mukati memusha dzichiita dzimba dzinoita chingai ndiyo koshi mhuri dzekwenyu hadzibati chakanaka mukati memaoko adzo
mhuri dzekwenyu vanodzungaira neZimbabwe vasina kuonekwa vari kubva kupi vari kuenda kupi mukati memusha wamakaberekwa. Vamwe vacho vatenda chaivo chaivo mukati metsinza rekwako. Vamwe vacho vakaparara vari mukati mefu. Vamwe vacho vari kutaika njiri idzi chaidzo idzi. Asi handizivi kuti wauya wega sei ndiwo mubvunzo. Wakati rega nditekaira ndoka. Rega ndikupangire zvinhu ndosaka ndiri pano. Asi mavavagire. Andiswa chinja sekuru ndikudze muzukuru ndosaka ndiri pano. Zviro pati ndinova zukuru vanotonditumira pfuma imavo. Baya zvinokudzwa sekuru nyasomwa chaizvo. Saka ndirigere umwe. Ivo vazukuru venyu nditori nevanotondi tisekuru imwe avavo muchitibatsira muchitipandira matari. Mba mavati korobhati anonwei. Ivo vazukuru venyu vavati korobhati anonwei. Ese zvimuri kunwa dhamuta sa. Kana usiri chidhakwa chidhakwa chinoziva zvacho. Asi danga uri chidhakwa ndaitoti tomwe atiusinawo zvinasa apa njavabvunza kuti Robert anonwei kana ini muchingonditumirai Robert anombonzoti akatumirwa kuti ahwenge zveutapira nekuti anona zveutapira zvevana vadiki izvo zvevana vadiki izvozvo. Rinonzi grosari sekuru. Isusu mutauro wedu toti grosari vanodya grosari zvichida zvine vana vadiki izvozvo. Vana vadiki izvi ndezvevana vakuru. Akamwe anobhenga akasiya zvinodonda zvino zvadaro muchemberi. Mune nguva dzekuvata nemunhu wamusingazivi kuti ndiani. Nenguva dzekuyambiwa mazama. Nenguva dzekuvaviwa sikarudzenyu. Sorry muzongo. Vana sekuru nichamukureva chete ndondirogererwa muzukuru. Pane zvawanda. Ndienda kuzonya kurevisa kwacho muzukuru. Pane kuti ndiye. Asi unoziva here kuti unoshandiswa nanyakutu. Nyakutumbura ona ino. Anzi unoziva kuti unoshandiswa nemubereki nakutumbura zvoro yamubereki. Kumadzibambo ekwako unoziva here kuti pane ane urongwa. Awambozvinzwa. Unoshandiswa. Hausi vega uri kushandiswa mukati memusha. Makaberekwa makawanda muri dzinza renyu rakakura chaizvo. Asi chamazoita nechamazovana mukati mekurarama hapana. Chero ukatsvaga mbarume ine upati kana inokuda zvinenge inokusiya. Inokusiya. Haigoni kunogarisana newe maka nekuti wakanosvipirwa nemaipi. Rekuti mbarume iyoyo badzi ukangovata nayo badzi hakuna achakuda muvhu. Yakuenda. Imwe ichiuyazve ichiinda. Imwe ichi baba vemwana wakabata aripi. Vari kuita nepi. Hanzi baba vamwana vari kumba. Zvavari kumba mazuva maviri matatu wava kuziva kuti uripi. Kuti vakaenda kupi kunobatsirwa kuno maviri matatu vambokubvunza here kuti uri pai. Zviri muzukuru vakuru vanotatu kuziya mbuya kupangirwa kana tukuudzwa. Mwana uyu ukasakura usina kumuziisa kuti mbuya ndinhingi haafi akazviziva. Iwewo ukasabatsiridzwa muzukuru imba yavo naye kwazvinonge yechinga ukadzokerazve zvanhasi zvausina kugara wani uri mukati memba iyo. Usaite mutupo yakawanda. Unombomuudza here murume kuti ndozvandosangana nazvo kana ndakavata kuti handinyatsonakidzwe newe ndinonakidzwa nezvi. Chinozova chituko sekuru saka vamwe vacho ndinotozongonyarara. Unonakidzwa ni? Hapana chinonyadzisa muzukuru. Hapana. Unonakidzwa nini naye muzukuru? Zvinenge zvichiitika zvacho usiku saka handizozivewo kuti chii chinenge chichiitika. Ndosaka ndatouyawo pamuzi sekuru. Uyo marume yako unosangana naye parukumo nguva dzose? Kwete. Zvenyi? Munguva ndinoenda panguva yokusviba umwe nazvo.
mubvunzo wangu wakakwana wakadarande ndikakupangira iyo muzukuru kuti iro ndogwara riri mukati memusha wako hausiwo wakariita hausiwe une mhosva izvo zvakaitwa nevana baba mukati memusha vanoziva havo kuti hausi vega kuti mukati memusha unosangana izvizvi asi badzi mumusha menyu mune mweyo mhesaneso nekuti hakuna anogona kumira achiti umwe anopinda nepapo mopinda nepapo mopinda nepaanoda nekuti iwe mangwana muzounganidzanira uri kutaura unonyepa chero vakuru chaivo mukati memusha vamwe vachirimo hongu ndiri kuringidza vamwe vari mukati mevhu asi vamwe vachirimo zvavo asi waunotaura dambudziko rako rounenge wasangana kuti ndasangana nezvizvi nezvizvi ndibatsiridzeyo ndigone kuyambuka hakuna anokucheuka muzukuru muri vana venherera chaivo vanokutarirai kuti nhasi ivo wasangana nedambudziko handivahoni chavo chete kugona kukonyora nekugona kutumira mashoko akaipa nekugona kusvipa mate enyoka vachikuudzai mashoko kwavasina kuswera asi mashoko avo ane zvirevo chavanenge vachikuudzai chakasimba kuti hamuna zvamunogona kuita imi muri nherera imi tinoita zvatinoda nemi uyezvo vanochemera futi kuchengetwa nani vanoda kuchengetwa nani kana vachiita remaipi akadai kana hwako upenyu hwakakuomera imi sevana vanomirira kuchengetwa nani ivo wakatarisa kuti vachengete ivo wakavhara upenyu hwenyu kare unoshanda umbarume inoshanda mushando chaivo kana ukaringidza umbarume yako woringidza umbarume yako ndini ndiri kugara pano woringidza umbarume yako pano woringidza umbarume yepapa woringidza kuti unoenzanisa maumbarume ere kuti yepapa yakanaka yepapa yakashata hwako upenyu hwaunenge uchirarama neumbarume yako ndiwo hwakapfirwa ihwohwo kusikana neihoho kusikana naupi usatarisa zvimwe zvokumarutivi kuti kunei zviri kusera haungazvizivi nekuti kwauri kuinda chero ukawana nhasi murume ane pfuma muzukuru chero ane rudo runengei haafe akazokuchengeta nekuti kwawakabva ndo kwakashata haazofa akanobvisa repfuma kumba kwenyu nekuti kwawakabva ndo kune maipi maipi iwaya kana achinge abviswa asunungurwa tuchiti gorokoto imzukuru uchinge wabviswa murume wawakapihwa kubva kuzinza rekwako rinokutadzisa kuti uite chakanaka uchinge wabvisa jambwa tuchiti gorokoto iwako upenyu uchivhurika une chipo chakanaka chaizvo ukawana chekuhungisa muoko muchinohwingwa nguva deidika asi chaunozoita nepfuma yacho hapana zvinobva zvangopara ukanga wapinda mukati mwimbo yako yechiwatiro kuti nhasi ndinoda kuvata nemurume nhasi uchingosvika imo mubadzi hakuna chinhu mototanga pamuromo ende ndiunotanga futi mukadzi enyenze uizivawo akatanga kunyenzuka ari mumba imomo murume anozviziva kuti ndomira pano here kana ndonomira ndiri pamusoro pedenga remba kana kuti ndotiza pamusha pano nezvidanga aripo zvachiseka zvindiimdauri manje azvo asi nyakuzviita aripo ndozvongonakidza nyakushungurudza baba aripo zvino ndo zvimwezvi zvekuti mhepo kana dzinge dzakutevera muzukuru ndo zvimwezvi zvinozokonzera kuti dzimba dzenyu dzisazomira dzinotokutuma chete kuti taurisa tokonya munhu ona chese chakaipa ko chakanaka hauchioni ungachiona kana chaakambokuitira chakanaka haungachioni unenge uchingotarisa badzi kuita semutambi wenhabvu anenge akabata pembe kumuromo ungoti zvikangodai pembe yarira mwaneona zvobati ukuzoona kuti kufema kudai ari kufema mweya unopisa asi hakusi kuda wakumuzona taramutsa mhepo izo ziswedere kure newe chakanaka chiwanikwe
ndiri kuda kuti umbe chakanaka uwanikwe usiri zvinoita vana vevamwe. Vana vevamwe vagere zvakanaka, vana vevamwe vanotya vachikudhara, vana vevamwe vanofamba vagere, vana vevamwe vakagomborerwa. Ndo zvandinoshuvira paunzo ubva wasiyane kamutemo wekuti ndemba ndikabvisa kamepe kako pamwe zvinofamba zvakanaka. Kamutemo kare kuti kungoona murume achibva kubasa chete muromo muna kuti ndu kuzvimba mwana wevanhu anozvimba kufuta kudai kuzvimba kukura kudai sekunge handizivi kuti anoita sekunge amborohwa amurohwa hapana ataura naye hapana. Murume uyu haana kuhurapa haana kumutuka chikafa anacho mumba imomo ungoringidzana nemurume nguva dzemanheru basi kutsama kwawe ndiyo mhepo inoda kutanga kubvisa ibaba kumbuka kwadii kwatouya. Ndizvo zvezvimwe zvezvinhu zvinozotuma varume ivava kuti regai ndimbonoita chipfambi ndani kuti kumba kwangu hakuna zoro. Ndiani murume anoda kuti musi wega wega kubva muvhuro kusvika musi wesvondo mabhaibhuri hakuna kumba kwacheiko. Munhu akatsamwa zvekuti to kwete zvekutamba nazvo kuita anga achabata mwana wevanhu kugarira usiku kudzipa. Seka unozvita unozvizivana ai muchadzipwa mudzimba mukore Ndisingatozivi kuti chizviitika ndizozvifunga patova pai matoita handitozivi kuti chiwo chinenge chiitika. aiyo tambotaura zvemhepo iya ichikwamboiya tikambotaura zvemhepo dzinosimudza vane vakafa vakasiya vaitawo zvinhu zvavo mudzimbabwe tikataura zvevapenyu vasiri kuda kuti muite uchakanaka vatida kungonzonai vana vanhingi hero pese ungonongedzwa nezimbabwe kuti aiwa ndo zvavanoita vana vekwanhingi havana chakanaka mukurarama kwavo. Mwana wematarisira akundita anenge achataurira baba vakakadzokera kumba kuti baba mamuchinzi munyima kumba mukadzi ane musinyi manyimiro anoita murume akashata zvo iyo kana chiri chikwambo chacho muzukuruka icho ndotochibvisa nhasi iye chokwadi. Saka anochengeta here murume mabvudzi anoita kuti nayo saka kusvika zera rako chiri kuti asisa kushanda chii chirinatotsvaga basa chanini handitowa ndogona kutonzi munodzoka mangwana mangwana kutosvika chinzi pane aiwa handiti Robert ndiwo wauya naye kungokubasira wowana basa woenda kubasa zvako wakanyarira kuti zii naikona zvatari kuti ndisakuenda kubasa zivo mumashure mekunge ndamboendapo murume kwacho ndanasi asati aenda pfuma yakauya kare kare andoimba akatodya mupfuma ese yekuenda kumurume ndi murume akamutumira basa riri kuti aendeko auye anenge akatoichakwatiifuna kuti achinako akabatsirwa nasekuru murume akatumira pfuma inova mari yekuti mukadzi anga anoita sei achiuya. Zvinoona nhasi mukadzi achiri muno nyika muno murume asati aenda kumurume kwacho asati umuunda mukadzirira zvakanakanaka zvevasikana usataura zviya awana basa rakanaka rekunze kwenyika ye uchienda kubasa muzoro murume ati ganga uindi. Tine muzukuru wamakauya futi naye mukoma Robert veya pazukuru wangu vasingataure vaya pane mumwe wacho anga ari mutsuku manenge mukobvu akati tapinda naye mukati memanenga mukati memasango sekuru vanhu ndaunokukumbirira kunzine kwenyu kuti zvifambire zvakanaka tichibuda munenga akapupura akachairwa foni nemunhu wekuethiopia ari embassy ikuri kuembassy kwanga awana basa murume akuti mukadzi hauna kwaunoenda timboona kuti wakashandira pasina unenge ukashandira pasina chichi unenge ukashandira munhu akukumbira zvaakukumbira uramba sei kudya gwatire kuti aende kumurume tinoziva kuti izvi zvari kuziva kuti ndinopopota zvokuti to handimbomusiya akati andichamupopotera zvokuti iwe ita ziva nzira kwauri kuenda ukafamba uchidai ininiwo ndiri pesana ndisingachaziva kuti uri kuenda ku zvinongoda kuti kuitire muzoko ndakachida basa nekusunungurwa kubva
nezvikwangu zvinondishandisa izvozvo kuti nditowo chinooneka muupenyu. Ndinotenda chose muzukuru. Ndinofara chose mashoko ako. Ende chandafara nacho muzukuru hauna kuda kuteedzera kuti mhuri iri kuti hauna kuda kuteedzera kuti murume zvakati wati kai ndinobatsirwa nekuti dambudziko rake wega ndounoona zvinonzi haiwa munzwi wemudumbu ndiye anotsvaga pane dunhu. Ndava nekuti zvinenge zvadzudza iwe wega hako ukakwanisa kuzviziva kuti mararamiro andira kuita handa kunaka. Zvimwe zvinhu handi zvokuudzwa nemunhu ngakuti ita zvakati wega hako ngawazviziva kuti yapa ndazoneta ndanzwa unokwanisa kuziva kuti ndaakuchirarama upenyu ndakamira zvokuti kudai. Kutenda kwandinoita ndekwekuti wagona kuziva nzira yekuti ndofamba sei kuti ndirarame. Chimwe chinhu chandinokwanisa kutaura muzukuru ina handirombesi ende musazoya pano muchitsvaga minana. Ini ndiri svikiro handisi n'anga, ndiri svikiro rinoshanda nepasi chigare. Ndandirombese musazoya pano nekutsvaga minana. Ini ndiri svikiro handikwanisi kurombesa kana kuitisa zveminana zvemashura. Sekuru isvikiro repasi chigare unobata matare epasi chigare. Ende usazombofunga zvako kuti ukabatsirwa neni nhasi uchafuma mangwanani kwati rakazara muhombono. Aiko hakuna inofurira iweti. Ini ndiripo mukubvisirai mhepo dzinokutevera, ndiripo mukudzosirai kuvavengi vanokushupai, ndiripo mukukamura zvese zvinokunesai, ndiripo mukupedza matambudziko. Asi munhu uchienda kubasa kwete kuti vakagara mubasa wotandavara manje uchigeza mishonga yangu vakatandavara mumba woti makwata akutouya ipapa mumba imomo wakagaremo uri kugeza mishonga yesekuru naiveduwe uchimhanya-mhanya nemakwesha angu ndaya ndikuda basa makwesha angu ndaya ndipo unoona kushanda kwemishonga kwete kuti vakagara mumba wofunga kuti makwata anoya hawi pamusoro yawi. Sekuru naye vari kutaura vari kuti iwo ndikakupa mishonga yangu wogara mumba woti mari chafuma yakazara imba inini kwete. Ndine chimwe chimuzukuru chakandiitira manyone mapepa ako anova efundo yako kana ebasa raunoita uchikandawo atoti ma-CV aya uchikandawo kuitira kuti paunonokandawo nemishonga yako uchigeza zvinhu zvako zvikunze kudayira basa rako wanika basa ranini rakuwanika kugara zvakanaka mumba kwapo ndiro sekuru rakanaka ravhurika manje nekuti zvabvisa zvese zvazvidi zvazvinetsa zvachivhara izvo. Kwete kuti ukangorara hako mumba wogeza hako mishonga yokuti enda unotsvaga basa ubva wapedza kugeza mishonga yokutsvaga basa ubva wapinda maguza kudai hope kudai ubva wapinda maguza kurara. Uye muzukuru yandokusembisa pamashoko atitaurwa nasekuru ndechekuti mishonga sekuru kana muchishandisa inobatsira pane zvakawandisa. Havakupi mishonga wedambudziko rawafambira. Uyezve mishonga iyi kana muchishandisa vazukuru nyaya yenda kutaura nevamwe vese vari kunze vatakabatsira nevamwe vatiri kutobatsira nevamwe vari munzira kubatsirwa nasekuru. Usati wapedza mishonga yako iwowo wakutoti sekuru asazvaita apo washandisa mishonga mazuva maviri kana matatu ndozvinandisiwe munana wokuti mumba munofuma mune chirimo chiri kutorutsa mari handiti izvozvo sekuru isvikiro repasi chigare ndiro randokuudza musukuru randokuudza mashoko akadaro. Vandakabatsira unozviziva wakateedzera zvinhu zvangu vanozviziva izvozvo kuti ini ndotonzi handinzwaro ndinotoita zvinhu zvacho izvozvo asi tinenge tichida kuti mufambidzano nemareverwo amunenge makaita nemishonga mashandira ayo zofamba nokuda basa watitaurira zvikwambo zvose tochibvisa mhepo iri kukutevera tobvisa isingada kuti ugare mumba tobvisa zvorasirwa kumatundu asina mvura vari kukuroya todzorera toziva kuti basa tadini hedu tapedza wakuchishandisa mishonga yakanaka manje urione kuti harifambe zvakanaka nekuti kuna vamwe vazukuru madzinzinzi muzukuru ita izvi neizvi neizvi kana wapedza zviita izvi aiwa sekuru tanga yapa ndo wakundifundisa kuti nditanga ndokuramira ona tichiita zvauda izvo wotanga kuti sekuru kowabvepi wozoti paya makanga manditi paya ona ndichitangidza kuita vakuti mawara angu azarapo ivi ndiwaita nemawara ako paivhu unoenderei nawo paivhu munyaya ndachitokumbira sekuru ndekuti vamwe vangu vaninina nemukoma kuti vangonzwa upenyu kufambawo nekuti
dambudziko iri harisi pandiri chete riri munhu wese. Ndine imwe hanzvadzi yangu idiki kutwara mumba medu ari kokuda anongodona anongoita zvekunge munhu ari kuita pfari zvoti anostika kana anga achifamba anongostika otanga kutenderedza maziso zvoti chero mukazomubvunza kuti wanga uchionei mazuva ekuti angaita kuti ndine munhu wandiri kuona akapfeka zveblack anzanenge akafunyikisira munhu yepanenge achinditeverera saka ndizvo kuramba zvichingoenda ari kumanjiro zvino ariko kwamuriko chii chakutadza kuti utadze kuuya naye ichiti sekuru handina kumbonge ndawana mari yekuti tiuye tese asi zvinokwanisika kuti anokwanisa kuuya naye kuuya naye kuuya naye kuno hapana chakaipa ndinomubatsira iye wacho anodona iye ndinomubatsira iye wacho sekuru anomubatsira uya naye muzukuru toda kuona kuti kudonha kwake kwaita mbiri yakaita sei uya naye ndichakubatsira iye vachafunga kuuya semhuri yenyu kuzobatsirwa sununguka chaizvo ivai makasununguka chaizvo hamurambidzi kuuya padare muchibatsirwa uyai padare mubatsirikana musatarise henyu kuti vamwe vanhu vari kufungei kana kuti vanogona kuti takazodini ari kurwadziwa neupenyu ndimi mumwe mukamutarisa upenyu hwake hunenge hwakamunakira mumwe mukatarisa mhuri dzake dzakadini hake imimi ndimi muri padambudziko dambudziko renyiro romunosimuka naro mouya kuzochemera kune mambuya naana sekuru vanokubatsirai mubatsiridzwa upenyu hwoendekawo chakanaka tinoda kuzochionawo zuva remangwana kuti paya taimbokurukura zvakati apa iko zvino taapakati izvezvi nditori negwara rekuti ndipinde nevanhu mumabhako tanga kana gore rega rega richitanga hazviti kunazuva unoziva ndinotopinda mumabhako nevana kuumba gore rataakupinda kuti rive rakajika tichinorasazve dzimwe mhepo dzatitevera kubva gore rakapera kusvika iko zvino tichioumbazve chakanaka kuti chinge chichibarwa handitadze kuita saizvozvo pagore patichange ndichitopinda kuninga ndichatokudedza kuti uya tipinde kuninga nekuti ninga nemishonga zvakasiyana mushonga une zvaunoshanda mukati memaninga nemumabhako pane chikamu chavanotora nzvimbo nenzvimbo ine zvayo zvinoitwa zvine simba razvo ukabatanidza zvose muzvikoro ndinemba zvinenge zviri zvinhu zvakanaka ndichangokudedzawo panenda vamwe apa unge uchikomborerwa ndakamirira mibvunzo yako imwe iri kutevera ndifunga ndizvo zvine ndingangoti hanzvadzi yangu mwari ukarima achitanga kupinda basa akadambuka chigumwecho agara avhurwa futi gumbo panapa saizvizvi akutaura kuti mari yake haichazi kumbonyasara zvakanaka akafunga kuti regai ndivake imba mari yacho basa ina kubuda paakati regai nditenge mombe mari yacho basa futi ina kubuda apa murungu wake wachahamupe ofu pakanyatesa panomu pakahwani pagore December chete apezorosekurano pamwezi wezvita handiti iwoni kana achibvuma kushandisa mushonga chii chakaipa neamwe kana asingabvumi kushandisa mushonga patinoenda kumaninga paya tochibatsirawo vanenge vasipo vasingaziva hangu kuti tavabatsira nokuti vanenge vasingade asi kana vachida hapana chakaipa unogona vasanangurwa mishonga yasekuru yekuromba apoti makaromba kandi una sekuru wadaidza zviromba timuti nyanga yako yawakatiendesa iya yakazotirombesa manje wacho ataura izvozvo todzekera kuti maari narobati watofuta nengani wozvikonditaurira kuti aiwa ini ndiri makapa vanhu izvi zvikwambo izvi nenyoka nene wozvikonditaura karombesera ndakadini haizvozvo ndine ndakazvimirira ndine simba kudai ndinomira nemusoro pasi makumbomudenga ndichizvimirira panyaya dzacho idzodzo nekuti handirombesi ndinokwanisa badzi kubatsira vazukuru kurombesa aivo vandakuromba chero vano vanotobvunza senge ndakuromba nanhasi avapfitsi sekuda kuromba toti aiwa tsvakai kune vanorombesa isu kuno hatirombisi sekuru tinoda makwati eminana makwati eminana hawanikwi pano munhu unonge achiziya
asi unobatsirwa nemuzimu kuitira mhepo dziya dziri kukutevera nechakaipa chiya chiri kukutevera chokwanisa kubviswa wobatsiridzwa pabasa wosimudzika woenda mberi. Ndizvo zvandinokwanisa kuita basa. Ndoti kuti nakandichiti ndichitokumbirawo kuti semhuri kuti ndikanotaurawo nevekubereka wakwanisawo kuwirana wakataura tifambe titouya taziva kuti akaromba kuti ndiani chikafu chake chikurayiwa nekuti chakati tichisiya chiripo anogona kuenda futi pane imweyo mhuri nekuti takawanda zvechokwadi asi kuti tinzi tabatana hazvisi kukwanisika. Hazvina kuipa nenda unomukurukura uende kubatsira nechakubasira unokwanisa kutaura kuti muri kudiwa kudai ende kuda kwandichaita vanhu mumusha kwenyu kudai ndine vandinoziva nevandichasarudza kuti uyu wauyu weuyu ndiakuda kudai topedzera nemunhu mupi kuti zvambe zvakanaka uziva kuti maitiro akaita nhasi zvaakukonzera izvi neizvi. Kana achizviziva wozviziva, kana achita ndakaita nekusaziva kuti pupuri kuti akaita nekusaziva. Usachako handi vantu vapata ukazoona mumwe munhu vaakupenga ndiyo ane unozoita sei kana ari akakutaurira kuti uchapenga ukazoona mumwe munhu aakupenga ndiye wozodii. Ini ndo zvandinoda hangu ukatarira munhu kuti afe ifa iwewe, ukatarira munhu kuti apenge penga iwe, ukatarira munhu kuti afe nezvisinganzwisika kuti asaroorwe vako vana ndivo vakasaroorwa kuti anyatsonzwa kuti marwadzo acho anonakidzei kati akaanakidzi nekuti pane kungoitira munhu chinhu chausiri kunzwisisa kuti chinhu ichi kana chime ndapedza kumuitira iye achanzwa sei handinongoda kumurwadzisa. Saka marwadzo iwaya takangonaka kuti marwadzo angodzokera kune muridzi wavo angomanzwa kuti zvinhu zvinoita sei mumusha kana uchinge uchiti uri kubatira vana vanhiki ndaa nekuti havasi vana vako, vana vako vika kuseri igwara rakanaka zvakero zvavauya kudaiso ndinoda kutenda chose nekuti ndichakukuitira zvese saizvozvo asi kwakuchikumbira kuti uzive murume wako kuti uchauya mangwana nekuti ndasahweindi uri pano asi ndapota ndikuzirewo kune umbarume yako kuti sekuva upedzani nedareza nhasi mangwana upanichauya mutauriri handiti kuti ndiputse imba ndichikugadzirisa kana wamumagarina kuti aiwa anda sekuru ndikupedzekwa nhasi usiku wanhasi mangwana nendichisvika ende zvokwadi uchibva pano mangwana ndakunzwa kuti wasvika kumba kune vamwe vazokure uri wanonzwa kuti mangwana haachasvikiko wosikuenda kuhama dzako usvikuita mazuva ari ikoko murume akutsvaga mukadzi wake kwatisa hama dzacho akutoendereka nekuti kuwirana kwacho kunenge kwasina enzwa ndakutaurira wazvinzwisisa handidi zoti varume vanhu vazobvunza kuti muchiri kuitei nevakadzi vedu pano sekuita kunge ndichini penyu inovata nevakadzi vevanhu iyi ndakaisiya kumavenga zvakanaka muzvo ototenda robert ndiye akusvisa pano aitoonera painaino totenda unotenda zvaita chamunokanganwa kana kuti zviri matiri sevanhu kana zvaita ingotumirai kana meseji sekutumira kwamaita kuti zvinhu zvakaoma ngoti ai mazano ndaakurara mazano zvinenge zviri kuita so vataziva kuti matara ari kubatwana nachangamiri vanhu vari kupona zvino mukati zii hatizoziva kuti zvakabva sei uyewo zvakare kana nguva yarebesa maona kuti hazvisi kuita sekutaura kwakaitwa nachangamiri dzokai zvakare pano makupaziva havarambidzwi munhu kudzoka vanhu sekuru una imwe miriro azvakaita kwete muzukuru chimira bata apa chimira tipinde apa chimira hapana munhu anonzi apo asi iwo ukati ndichadzokeri zvakabva zvadai ukaita chiramwa pamwe inini handida kuita chiramwa niwe ndiri kutodawo kuedza kutokubatsira ini ndichine shoko kuneve kuti tisvike pane chakanaka tinotenda sangamiri nekugamuchira muzukuru ndiwarasirana ndotova dada yanga ati hana mune papadai ndatorova inadzo dzakawanda wako akarova here mune hai ndira kubvisa yese upamumbezani ndapedza kurora
Tanotenda.